Inzwai VaFredrick Chinaka. Chigara muChinaka village village yekuweka. Basa rangu ranoita nderokudzidzisa vanhu health education. Zvakafanana nekuti kana mvura isina kuchena toita sei? Pari zvino kune World Vision yekutipawo masacheti ekuita sei yekuchenesa mvura. Saka todzidzisa vanhu kuti munoshandisa masacheti iwo sei. Tinovaudza kuti kana iri 10 liters unokushandisa ka 1 sachet kane 10 liters. Kana tatu iri inoisa 20 ukodzonga kwe 5 minutes mvura iyoyo wombomirira kwe 18 minutes kana 20 then unozoona kuti marara ese aita sei adzika. Utora mvura iyoyo utora jira wogwaridzira pamusoro pane bhaketi rakachena risina kana chinhu china. Mvura iyoyo yacheneswa iye woisusa ichipinda muchibhaketi rakachena. Womira kwe 20 kana 30 minutes vanhu vozoita sei vozotanga kuishandisa. Inenge yakachena kuti kana dai ukaichera kudhamu kana kuichera mutsime kana mumarukova inenge isisina kana utachiona, inenge yachena. Asi kuno kumvura vazhinji vanoiwana kupi yekunwa? Mvura vazhinji kuno hapari zvino panzvimbo pano padhuze nepachikoro panapa tine matepi aripo. Nemabhohoro aripo anoshandisa vana vechikoro. Itazwa picharo nyaya yemararia, nzvimbo ino yakamira sei? Nzvimbo ine nemararia tinidzi nyanya vanhu vanoenda kunorima mumabhodha umu. Saka vaisa vagari vemuno, saka pavanoenda kumabhodha umu vanobatwa nemararia kazhinji. Saka tinenge tichivarapa zvedu asi tawana zviri makesis ekuti pane pakamboitika rufu nenyaya yekumwa nemararia. Saka zvizvi zvamuri kuita kudzivirira mararia, muri kufirita dzimba here? Munoita sei? Pakutanga muna November kunofiritirwa dzimba. Then pakana vafirita kubvawo muna December nokuti takapiwa mosquito net. Everybody ari muarea ire ano mosquito net. Saka munhu wese anofanira kurara ari mumosquito net. Asi vazhinji varimo muno munharaunda vashoma rubatwa asi vanobva mumabhodha umu. Vanoenda korima mumabhodha umu ndo vazhinji vanoita sei vanofirwa nemararia. Asi chirwere chemalaria chakanyanya zvakadini? Chakaipa nokuti ukachinonokera chinogona kuuraya. Kupana uye chirwere chekorera yakamira sei muno? Kunyangoti tine makore pachakamboputika kuMozambique vamwe vacho vaizoda kupinda munomu ivo ndokwachakambovafekta. Vachirapwa kunoku, vachirapirwa kunoku? Vaiuya kunoku kuZimbabwe. Asi pari zvino hayo tine makore anokwana kuita kana 6 tisina kutomboona munhu achinzi abatwa nekorera. Kuti vazhinji takumwa mvura yakachena. Iri nyaya yekuti vanhu vava nedzidziso maringe nekumwa mvura yakachena. Ndiapi mabasa amunoita savillage youth worker mukubatsirana nevanhu? Mamwe mabasa atinoita ekubatsirana nevanhu tinovadzidzisa maproject. Kuti kana munhu uri pamba pako unofanira kuita wakashika garden kanoita kuti uchidyawo mavegetable zvegreen zvinoita kuti vana vaite utano hwakanaka. HIV tozokuti mazuva ano hazvichachisi pakana pamusangano imwe yatinongoona pakawandiwa tinoita sei tinongozvitaura kuti kana pane ane dambudziko iroro usanyara kutaura kuti kana kuenda kukiriniki unoteswa kuti uoneke kuti hauna HIV here. Kana waibatwa urambe uchinwa kosi yako semazuva ese usingasiyi.